Zimbabwe, when we say this nation does not have an opposition, we better believe it. The best way to control an opposition is to lead it themselves. Azviperi bushe muri Zimbabwe zarapinda mashoko ataona aiwa vanhu vari kuya chivava vachiti nyika yeZimbabwe obotse munenge hamuna nokuda kwekutengesa kuri kuita vanhu. Ndobva wasubscribe like otina on the bell icon. Timita page reCitizen Coalition for Change vanyora vachiti Zimbabwe, when we say that this nation is a nation of thieves, we better believe it. I personally choose to stand for truth and justice, honesty and integrity. I would rather live without than loot and steal and bribe and corrupt and destroy my nation, its children's future. Zimbabwe, a nation of greed and self-serving. Remember these words. Ask not what your nation can do for you, but what you can do for your nation. Well, that is very rare and extremely hard to find in Zimbabwe. Mashoko atiri kuona ari kugwadziwa nekulutiwa kuri kuita maresources kana kuti zvakakosha zvenyika yenyika yeZimbabwe. Vari kuuya panapa vachiti aiwa zvakuitika munyika yeZimbabwe aiwa zvakatongooma, noda kuti tinoona kuti vanhu venyika yeZimbabwe macho ndo vari kuluta, kunyanya the regime ndiri kuluta, but inyika yedu deta tichitokonzerva tichisevha maresources edu. Tudza mafunguro enyu muri kudi pamusoro pemashoko ati munhu atiri kuona ari kuadvocata pamusoro pekulutwa ma-state resources. Kuna comment section medu kutudza mafunguro enyu, so subscribe, like, turn on the bell icon.